Haya amunodona mese anoona. Hata takudzana munodona mese. But you know what is this? Hawa zamwa bhodhoro resarega Marufu. Bhodhoro resarega. Ama status arwa. Azoteka chikalamento. Arega kanoza kutaura ama ega. Azoma ega. Ona kamera rapi. Tomoradza mangwana. Tomoradza mangwana ngapfeke bhutsu. Tomoradza mangwana kuti asadhako. Ana bhutsu wakuzinyanyisa manje madhakura. Uri murume mukuru. Tapina mtsoka sasa. Ngasimuke tonani. Handi. Marufu handi. Apa anoka futi boy. Mune dola yere. Asaka. Evidence. Mune dola. Mushikoma mkomana ngiranoka. Mune dola mushikoma. Marufu. Marufu wasare dola yere wadoko madakura. Sadam. Ayo andiso zapotamera waisi. Aita seko Marufu. Kona huyu hapo. Ndio mwanae waisi. Aita makaro. Angari makaro kusatibata huko. Ama ega ngiri unyima kwakaibo. Ayo, akasukunyima. But akachima zvakawanda waisa. Ndio wangu wao. But kuna madhakura vale.